Ndakanda sangutanga. Maslin, zviri sei prosperity, melody, patience, nometa, wangu nome, pretense, junior. But something. Emelo, hello, Evelyn, Muri say, guys, how are you, guys? Muri say, really say, guys, how are you? Muri right here, guys, really kudidi, Muri say, Muri wadi here, guys, Muri wadi here. Faith, you missed me. Faith, Nandis never nesero. Yeah, Faith, that is just nesero. Alright guys, tichimirira kuti vauye satapinda mulife yedu chaichaya nhasi. Satapinda nzvigana. Oh, thank you. Zvachinosimbosekwa pano wani chibuki changu ichi. Satapinda mulife yedu yanhasi guys. Toda kuti timbotaura pane mwana wandi kutsvaga guys. Ndakaona ichi chiningirikiri ichi. Ameno kana makambosangana nacho guys chinhu ichi makambochiona here ichi. Icho makambochiona here chinhu icho. Mwana uyu guys akapedza chikoro arinaenda kuteshari patana mari. Ndokumbira munditsvagire kamwana uyu guys. Ndokumbira munditsvagire mwana uyu guys. Ndoda kumutsvagira sponsorship muma area. Pane mwana uyu akapedza chikoro zvekudaro ushu. Ndakaona link ishi. Pane mwana akapedza chikoro ushu. Form 6 guys. Anoda kuenda kuuniversity after appeal for mari yekuenda aende mberi but haana kana pekutangira guys. So ndakasangana nelink iyi. Kana pana ari kuzivawo guys. Anzimbo sunke mutambe ndakaneta nhasi ndakaneta kana pana anozivawo guys kuti mwana anowanikwa papi ndokumbirawo ndibate kuseri kandi kuda kutsvaga mwana ndida kuti ndimbopinda mumakambani ndo basa remakambani ndokuti batsirawo pamasessions akafanana neishi ekuti kana mwana achinge akapasa chikoro semapasira akaita mwana ushu makambani aite pop in handi timbotsvagawo ndichaitawo noku kuma different doors ndichitsvagawo ndogona kuwana ndogona kushaya hazvizikamwi anomaona ndogona kuwana ndogona kushaya hazvizikamwi. Saka guys kana link ndakanyaya ndakaiona but kana pane ane phone numbers kana kuti mwana anobatika papi chepcha kana vabereki vake please ndibatse kozi mwana akapasa zvinorwadza kunze anze aite asvike afamba akabata chikacho ndotsvagawo mari kuti tishari vedu weka muyongo karwadza mufunge ndichakirewo handisi kuda ndikuda number chete number dzemwana uyu paanowanikwa chete then I'll start from there. Ndichanoka kuma businessmen aya anogara achiseka ndisachitaura neni kuWhatsApp ndichikumbira donation nekuti mwana aya atange kuenda kuchikoro even makamuonawo gore rekutanga vabereki vachita plan that can help just 1 year chete vongombhadharira 1 year kuti awane registration nekupinda pauniversity handiti then ndikiri mai vachiona kuti vounganidzawo sei anza zvisi kuoneka picture hausi kuiona. Alright, ndichaikanda brother, ndichaikanda panengikiri, ndichaikanda papeji kuti munyatsokuona, Maskura seko wasikana muri sei guys. Salvonani ninjani dumela madegwa na abuthi guys. Toda kuti mboti taure tisatatanga kuti live yedu yanhasi nditika kutaura kunde kwekuti ndichanoda kuunza just a few people varoda mbotaura nemi zvada kutaura nemi and about 3 people asi changwa pa zvima 5 minutes kuti vataure anditika kuti vataure zviti zviri kufamba sei anditika
right anzi nacheriwa nemafuta musandipe pressure ndine full time job ndinoitawo musandipe pressure alright cheri ndondowati ndichakutsvagira munhu anokubatsira I'll look for somebody who's going to help you kutengesa mafuta kwacho kuniki since chera ne full time job guys saka sometimes vanenge vasingazonyatsonzwisisa vakaisa message ka1 ka2 havachazwisisi zviri kufamba sei pamwe munhu anenge asitori kubasa akatogariwa bamba saka what I will do is ndichatsvaga mumwe munhu nhasi wachabatsira waita 2 andika vanoti vamwe muchaonawo kuna cheri mamwe muchaona kuna somebody else anditi so yeah I'll tell you kuti ndiani kana kuti zviri kudi anzi ndiripo ini Natasha uende kubasa herewe hauende kubasa here hanzi mafuta zviboho zvekuti thank you sis Melly thank you kuda zvakare thank you for your support thank you mafuta aya mafuta vanhu vari kunaka indodoita godo guys indodo wajerasi kozi ini ndobika mafuta chikutengeserai imi monaka kundidarika asi vamwe kudaro guys asi vamwe kudaro alright Natasha ndibate WhatsApp ini ndogadzira mafuta indotukwa kuchinda katsva kumeso neampi asi imimi muchinaka kumeso come on guys ndakuwedzera mari ndiwodzi rangu zvemari hamungakunda kamudzimwe skins andototumigwa picture ndoti naye mwari koyi haisi miedzo here kuti haisi miedzo here munhu acheglow amai mwana munhu akaita ganda rakatsitsika kudai mai mwana spotless asi iwo uchikwengura guys mari ngaikwire guys ive vanhu asina nchitogadzira chetoweyanza ana ndagadzira ndatopa Shakira mamweni naiwo Shakira ndipe chigaba chedu chatingavhuri mafuta ndekutengesa hanzi narume mai anombota mari atagadzira mapink lips aiwa edu haapapa andati ndiyangu newa haapapa hanzi chii hanzi kumeto kuso kwenye kuita SIS MELLY kumeso kwangu kwakanaka wani kuri kuita wani kwagara kumeso kwagara iko naturally kwakashata anditika kwanga kwagara kwakatoshata tiri vanhu vaya vati kurei vanoita mapigmentation vachidi saka kutogwa nekuti kuclear saka takatasa kudai so kwakatonaka zvekudodaro unoona ai ndo eda tatora anditi aya ndiwo achapinda pamarket aya anzi natapiwa Fred akaita sei akanaka ari pamafuta ari piko aya ndiwo achazopinda pamarket aya mapink lips aya tatomabika nhasi naye Shakira anomaona right aya iscrub yema lips ishi regai timbo asada kutengesa achiri patrial andika asada kutengesa achiri patrial andika ndikubikisa ndipe masunflower ndigadzire anomaona iscrub mira ndipine comment auyu ndigweona iri kupiko pana tindine chigumbu comment ende piko ndikutsva comment iyoyo yaende ishi ndigoverenga comment yako precious saka ningikiri imbomira chera fentoscap vanhu vari kuti malips epingi mazananji iscrubby azide kuziva zvazi kuledza mamwe asasi ndo masiya irayo ningotongo zvonakirira ka zvirimo zvacho ningo zvitodlira zvonakirira handimona guys ndatanga nhasi ndatanga nhasi pink lips ndatanga nhasi andika ngatimirei 4-5 days hanzi mune sugar aiwa anotoitwa nesugar kwete kuti mune sugar anotoitwa nesugar ruva unotomasanganisa nesugar anotone sugar anti scrub yemuromo saka ndimukona malips angu chimirai tizoona pink lips but inangwa ndina kuzowana ndashayiwa coloring yepink saka ndaisa peach anomuona takaita peach like ndashayiwa coloring yepink I tried kuitsvaga kupi
kwandatoiona online yanga chinzi deliver after 2 weeks ndichida kumagaza ngati muzvisi ndakatenga ndinazvo rikaningoita nechi aito neshuga ndikatega ningoita nechi neanzi mukunanzvira inenge ito shuga ndikatega ningoita nepichiyoi unoona kuisland asati ndave nemunhu anouya nawo asi vanhu vakatomamira ndawa nekuneswa vanhu kuisland papa ndaanzwa nekunetswa saka musi tuzoti ngationei antika after 1 week ngationei malips angu mamaona nti ngationei after 1 week kuti zvinenge zvafamba sei antika ngationei after 1 week kuti zvinenge zvafamba sei right ngatimboverenga comment yamuriyo precious hanzi simeli ndine chigumbu mbijana. I was told by mukadzi wa prophet to partner with ministry before ndataura naProphet Josi nasimaskati ndatumira $8 ndofunga hana kufara nayo, then my message was ignored. I called zvikanzi havapo in a very cold way. Ngavasadaro vedu way. Right. The thing is now I don't know how to answer on this one. I don't know how to answer on this one now because I don't know kuti chichaitika ndokunzwa zvakutaura yes mningina I hear what you are saying but kuti ndichi answer manje handigoni kunzwa zvaungatoita iwo ndezvekuti iwo unozoyobvunza handitika iwe kapano uya neSaturday wofona wozvibvunzira woga handika kuti ndakadai this is what I got handiti ndiri munhu handina kugwa handizivi kuti pakagadziswa sei ndokuti nyaya igadzirika nditi nokuti ndikati ndidavira ndachandogona kudavira right now handine chandogona kudavira because handisi kutoziva kuti zvizvo hapana chandokuziva anyway andiwana saka iwewe kuti zvingove bhobho iwodi uzovabvunzawo kana tozoeya chichemo chako navo sezvo ari munhu wevanhu unzwa kuti haufa handiti right regai ndimbotanga ndadedza ushu timbonzwa uyu kuti anoti kudiwa Hello, how are you? I'm good, how are you? I'm good. Unotaura here? Alright. Ready to do utauri zveni kuti kana uchitaura iwe unogotumira business kuno munhu sei iwe unoita business yako na mfana. Changamu ndo inodiwa. Iwe ndiwe muridzi wemaspice guys. Uyu munhu andina yava ari pafoni apa ndiye muridzi wemaspice. Maspice aya ndai kudza kuti maspice anonakaya. Andai kutaridzai aya. Right, can you please tell us more about maspice aya kuti zviri kufamba sei zvinodidi? Tell us more about maspice. Vanhu vaisonzwisisa. Alright. Maspice aya kana uchida kutenga zvekuorder ndifunga takanga tatutumira maprices kudhara. Masachets anenge achiita 7 rand, mabottles anenge achiita 18 rand. And then kana uchida kutenga zvekudya zvakokumba chitenga ma11 anenge achiita ma25 rand mabottles, masachets achiita ma10 rand. Saka iwe ndiwe kugadzira maspice aya? Some ingredients also kugadzira maspice wobhobha aya unotuma wanepi? Ndakatodzidza kutoenda kuchikoro chacho chekunodzidzira kugadzira maspice acho. Saka anotori nemaresipi ekuti unochitoziva kuti kana ndichida kuita barbecue ndinosanganisa chakati nechakati, maquantities akati naakati zvese uchiita chigadzira. Okay, alright. Saka vari kutenga here vanhu? Iri kufamba here business? Maheu chete ndo atinongotenga toita repackaging. Alright. Saka vanhu vari kutenga here? Vari kutenga chiri kungodowa iko kumaketa chete kungoti vanhu vazive kuti product iripo inowanikwa pakati ndo saka tiri kuda kuzama kuti tinyatsomaketa. Saka munowanikwa papi? Ini ndinowanikwa kuKibla Park muJoburg South. Yes. Ndipe namba dzako ndipine kuti vanoda kuzokubatawo. Guys, wodai maningikiri maspice 074 mutengese 074 874 6424.
sivo ndizvo sivo yes tibongile. all right. As do you do natural spices? Yes, we do have a wide range of natural spices at now. Akaita my herbs, wakaita sana moringa, na turmeric, na ginger, na cinnamon, garlic. The list is so long. Okay. Saka vanawo guys vari kuda maherbs vese namba ndakapina apo mobata musikana ushu okutengeserai ngatisapotei mumwe mwana handiti kana wapedza kuita uchida ari maspice chaiko hodhai maspice munozati 3 rand is a lot guys ukaorder spice ine 18 rand yakutaura wotengesa ne 25 rand mari yakutengesa nayo kuma 11 it's futa ichitomboti 3 rand imariko 7 rand 8 rand profit yakawandisa chimajina kana ukazvipa target yekuti ndinovatsvika kuti pamonth end apa ndoda kutengesa 100 mabottles angu unenge watone profit yakanaka unenge watoona 700 unenge une profit yakanaka ende vanhu pavanenge kana vanhu kwaunogara vakatoziva kuti unotengesa maspice ka vacharamba vachingouya noti anopera kamaspice uchabika wopera saka unenge uchimboda like zvino vari kustarta tinogona ngokubvumira kuti utenge even a lower price because tinomboti kana uchistoka because kuti tikupe nestock price ninge chikupa watenga kana kuti 50 and above, but since most of the people vari kustarta tinovabvumira kana ukada kutenga 10 sachets and 10 bottles kana ukada kutenga whatever amount inongoita pauti tinokubvumira kana uri kustarta so that unozopika kana wapika waona macustomers wakuziva kuti vanhu vanode chii wozoisa maorders ako chitaura kuti munhu wangu ari kuda zvakati nezvakati ndisire order yakati neyakati. Hanti machuwa guys hanzi izvo kana unogona vari kutanga imimi munobvumidzwa kuti mutange kutora wamunokwanisa mopiwa nestock price nemari yamunokwanisa namba yamunokwanisa mopiwa nestock price then umbotanga watengesa nokutsvaga market then kana watengesa nokutsvaga market vanhu vanenge unenge wakusazvoda vanhu vako unenge wakutengana izvozvo manje zvoda vanhu saka good deal iro guys and inofanwa kuita side hustle yako side hustle inofanwa kuita side hustle yako uchienda kubasa vanawo machip spice vanawo mildred nditotori nawo vakatondipawo ini chips vanawo vanzi vana pesli munawo here vana paprika ini paprika ndakatopiwa ndiye vanazvo izvo ndakatozvipiwawo ndinotori nazvo karo chero ndisiri kuziva kuti maspice ndimashandisei papi asi ndakapiwa dutu rawo chaiko dutu yandakutopedza zvangu inotondinyanza kutondifambira zvotodaro ivhiniga ichi and inozichi garlic and vinegar meno imwe iripo so yekubikisa salt and vinegar ayo ndakutonyatsa kuifamba zvakanaka yakutopera aiwa maspice andakatoshandisa about 5 chaiwa kutopera naka chitongoti imwe inhingikiri spice for nhingikiri spice yenhingikiri yeraisi ino iri bho zvekuti tu bho zvekuti hautombostei kana kudii unongoisa wobhoisa raisi painotongoindirana yelo yakadaro handiwana aiwa bho zvekuti flavor yacho plus futi bho zvekuti yai then chisa nyama yandakachisa paweekend apapa bho zvekuti handatozomboisa i6 gun hereya ichisa nyama handiti ndakashandisa chisa nyama bho zvekuti aiwa munandi munandi chaiko chaiko aiwa maspice ako anonaka ndikunyepa chero yemachips ya inonaka munomumba iyo yemachips iyoyo ngoti wakazoisa mabhotoro matatu chete bhotoro 1 rakatopera nokuti machips acho anomabika every time ainonaka iya andichatoramba nchitotengawo aiwa maspice tichawana munhu wedu wekutotengesa saka guys namba ndatora chitoraiwo nhamba guys endai munotenga just go and buy a sample pane a variety mukadzokera kulive yandakaita I showed you yakasiyana-siyana pick 5 pick 10 ipapo takakuchuza iwayo ngaiite side hustle yako yekuside iwe uchida kubasa iri side hustle vanhu vemuarea vakangoziva chete ngoti pari kutengeswa maspice apa havana need yekuti anoenda kunotenga kushoprite maspice nokuti shoprite anga achidhura kana kuti kupick and pay kana kuti kunhikiri kuspa anozoziva kuti maspice anotengeswa anotoya achitenga maspice kwauri ukaita lucky ukatotengesera vanhu akatenga kwauri ukatengesera vanhu vanenge vakanopawo mabhosa varungu vane mashopu avo unogona kutonzi supply iwe wahodha kwaari wonzi supply mushopu unenge watobata gap rako rakanaka wakutonohodha kwaari akawanda uchinosuplayawo mushopu munoona the way azvinoita nayo business so
icheni hanomaona saka it's worth a shot guys so try kuti mudi tomawana se Cape Town vanotumira Cape Town but I think unenge wakuzopeyawo postage vanotumira Cape Town vanongoisa pa mubox voisa kupost link kana postnet uku zvinosvika woenda kunotora postnet hanomaona hanzi Joburg unodhilivhara here kana muri muJoburg town tinodhilivhara but kana kuri kokuti unozoda kuti zvisvike kumba kwavo kutumira like kana kuri out like tikakwira kungobva kuno kwatiri kusvika muJoburg yes toti ngatingosangana ipa park station because most of the people ndinowadhilivharira pa park station but kana uchizodawo kwako kuri different from there inenge wakuzobhadhara extra alright handimazvinzwaka guys handimanzwaka saka mo support our business guys tengai maspika yamiche side aso toda kuzouyawo munzwa muchani matestimony kuti maspice angu aya simeli zvakazodai ndakatozobata chicontract chekusupply maspice saka anzi kumidrand handizozi midrand hanzi musupply here midrand izvozvo tinosuplya kana tigona kusangana muJoburg kana tisingakwanisi tinongoposta futi hapana kwatisingatumiri kwese all over tinotumira chero kuZimbabwe chero kupi around haikona kuti uda kudzingwa muSouth Africa muno mai mwana wobva watadza kudya zvinonaka ndonguya kuti muchidya zvinonaka nokuti pana December pamunogona kudzingwa mukamanya mukaenda kumusha taenda kumusha manje unenge wamuriwo unenge une karinga supu yekuZimbabwe singanakiya ndo inenge yakutakudla ikoko kwasiya maspice chiomera kutenga maspice kuno chiti kwa indo wodzingwa wakunodla karinga kumusha uko ani mazvona saka ngati munhu farira kuti udle utano hwakakosha idla kuti utano hunovakwa nechikafu kana une mari yacho usashunyire mari idla mari yako nokuti kufa wakauya unofuma mangwana wakafa tosara chitora mari yacho chitoti aiwa guys iyi haingaiti nhamo ngaite funeral guys order inandosi nokuti munhu anga kaviga anga kasiya mari umbo tisati chitsukunya isu wainda hani manzwa tenga maspice ya muite side so mutengese muchidla futi vamwe achona antika right thank you very much my name vanouya chitenga all right kubikisa kuti unakirwe chete nekuti umbewo utano hwako hunake tine maspices like atachitaura maherbs aya kuti ukadya namoringa yaya unongoisa muporridge like zvatinongoita zvo tikabika porridge yedu iyai ungoisa muporridge kana kuisa mumasmoothies ako uchiisa everyday make a habit of just putting maherbs iwayo everyday anobatsira hanzi anobatsira chero kupreventa kuti usazotanga kuita macancers ayaya zvive kuti anorapa yatoita asi kuti anopreventa iyo kuti zvisaita kana zvichiri zvidiki sezvanyanya kuspreda anobatsira kuti zvisaspreda zvisazokura zvichizoita kuti zvitadzikwe kurapika ana chumeriki munogadzirisa kumeso muchinaka skini ichinaka kumeso nana chumeriki ana jinja mafuro akuda kutanga misa yakutanga tengai maspice asikana muitire vana maconcoction eflu. Hans, do you have gluten free spices? Gluten free I am not sure because kwatino stock antizept gluten free and ndikunyepa. Alright. Kwai kune muringa kwai unorapa AIDS ndizvo ndakambowawo kuti kwai muringa unorapa AIDS. Saka tengai muringa uyo muchisa mumaporridge muchimwa muchidla kuti kuti AIDS inokuwandira kumberi wambochova. Hani maona vanawo muringa. Hani manzwa guys. Tengai muringa uyo. Right. Saka I think you number ndakapina pa guys. Number ndakapina pa. Idzi number dzakapina nezita rake zvese. Saka turmeric unotogadzira paste yako nama kumeso kwako kuonama inobvisa ma blackheads inobvisa turmeric inobatsira pane zvakawanda turmeric ndomboishandisa anomaona kungodozongowa simba kuti kana kapera ndogadzira chimwe chipaste unless ndatogadzirirwa nemwana zvino zvachangoya ndichatongogadzira chipaste ndonamira kumeso anomaona because tiri kutogwa nekugadzira kutofamba na saka turmeric guys is one of the best pa skin kutara chokwadi pamberi pamwari kumeso anomaona so thank you Mainini, thank you very much. Aiwa chera bachingotara nezve ma spice vanhu vachiya chitenga asi vari kuuya avo. Alright, thank you Sibo. Bye bye. Like Joburg vati vanosvika guys, Joburg vati vanosvika. Iwe ngotora nhamba dzako dziri apapo idzobva wabvunza kuti kuJoburg zvinofamba sei. Antika chingotora nhamba wabva wabvunza kuti kuJoburg zvinofamba sei. Anditi right, regai ndiunze wechi2. Chai. Right. Uyu wechi2 uyu zvakaoma right wechi2 uyu guys kuJoburg uko kuPretoria uko marangarigwa guys ndine nyatso kuzuma
Hey. Musi wa 23 April kunenge kuna japresa kuJoburg. Saka inenge iri barbecue. Hani maona inenge iri barbecue yekuti unoenda nevana. It's a family day, it's a family show yekuti munoenda nevana venyu. Anti maona moenda nevana venyu monogara pasi. You are allowed kuenda neprice stand yenyu kadiki. Andika muri allowed kutakura makula box enyu andika muchinda nawo ikoko andi mashona monogara japresa anenge ariko na DJ Tira vanenge variko vachiperforma vari papo vachikuimbira dangerous iko kuya uko andi mashona. Saka guys mogadzirira andika musa 23 April anditika musa 23 ko inenge iri concert ish anditika vanhu vakuru i250 ukabhadhara before pa computer ticket ukaenda ku Shoprite kana kuti ku Pick n Pay ukanopa computer ticket pa pakati ticket ra japresa aritobuda i250 antika and then pa gede kana ukazoda kubhadhara pa gede musiwoyo anti mashona inenge ticket enda kuita 300 rand. Vana ukatenga before pa computer ticket inenge richita 150 asi kana ukazoda kubhadhara pa gede ticket inenge enda kuita 200 antika. Saka kune ma tickets aya ari kutengeswa zvakasiyana siyana. Ma tickets aya ari kutengeswa zvakasiyana siyana. Mira ichoni right iri kuitirwa ku mid-range country club ku Midrand. Mokuziva ku mid-range country club ku Midrand. Vanhu veku Midrand koko ku Midrand kuzere Mazimbabwe inoitirwa ku mid-range country club. Animona regaindi kunyorere pasapa but venyu munoidi venyu moiza nchakandira iposta venyu munofa kuiziva antika kana vanozoda nhamba munogona kundipa nhamba ndokupai antika. Saka musiwoyo guys kune kuchifariwa takura vana vako vambobudawo vamboendawo ku out handiti moenda nemakula box enyu moenda nechibright stand chenyu iye achitsemura up handiti iwo japresa achitsemura ngoma muchitobraya muchinakirwa anditika please tengai matickets in advance aya tengai matickets in advance. Vada kunoona japresa antika monoona ticket raka I think riri very fair animona I think riri very fair. Kana wakuzoda zve VIP paunonoenda pa computer ticket apa uyu maprice VIP aripo animona maprice VIP aripo maprice iwai chirungu right. Kana uchida kusekiwa table guys, kana uchida kusekiwa table ukatenga bottle rewine kwavari antika ukatenga bottle Remy Martin ndizvo inonzi Remy Martin antika bottle rinoita 1.3 guys 1300 rands bottle rako rewine wasekiwa ndio vanenge vari ku VVIP animona iva vava asi ku VVIP uku unopinda ne 1000 kupinda. Saka unongopinda I think unotenga ticket rako unongotenga bottle 1.3 watopinda kwa kutoqualify kupinda ku VVIP hauchatengi ticket. Saka 1.3 unobva wapiwa wine yako inodhura antika nevenyu obva wapinda. Then ukatenga Hennessy vari kuenda nomwa Hennessy uko Hennessy muri kuereko 1000 rands Hennessy ku VVIP ukangotenga wasekiwa place ukangotenga wasekiwa table ku VVIP kwako kuti hauonekwi andika hauonekwi unenge wangovanda. Handisi kuti minde nezvikomba ka imi mameridi handisi kuti minde nezvikomba munhu nokuti kune VVIP yekuti hamuonekwi maakutakurana nezvikomba zvenyu zvimabheni 6 zvimabheni 5 muchienda nazvo ikoko andika inda nomurume wako navana vako ikoko. Imiwo varume handisi kuti chitakura ive matako makuru avana Maria makananga navo ikoko. Takura mukadzi wako mhuri yako uinde navo ikoko animona takura mhuri yako uinde navo ikoko handimazviona nokuti tichazokuzvozvomura ku VVIP ikoko kana tau yako. Then Jameson 900 rands Jameson 900 rand table yako zvoenda mailunga table yako bodoweka aiwa guys truly speaking ikai imari yenhingikiri imari yemabhodhoro edoro chete iri idoro chete guys. Kupinda ku VVIP guys i600 maadults kupinda ku VVIP i600 maadults vana 3 wire
pane muri kunzwa VIP saka vavaenda nezvikomba kana nemagirlfriend magadzirwa size 6 wire ozotenga zibhodhoro ikokoko saka Jameson ndinenge ichita 900 hanzi Moyeti and Shandon 900 Jack Daniels 700 kwai VUVD watameno 450 Moyeti and Shandon Nectar Rose 1.6 guys madorara pakawandisa kwetuna amarula kuti mari chai amarula cream 5 wire woman John Walker double black 3 grand. Hands I want to get a table and have you and Zwa on it. Mailunga bozwe kuti inini ndinagara ndine matickets angu kudhara saka unongotenga gadzira table yako inongo nditiudza kuti sindiri pakati asi ndomwe amarula saka amarula waiwaka 5 wire saka asi vati ndinogona kupinda nekula box rako here saka mukula box rangu ndikatenga angu amarula angu ndogona kupinda nawo because anoita 180 ndogona kupinda nawo ingatori 3 5 wire 3 right meno chete ndizvipiwa meno koko hani mazvona saka gadzira ita table tunenge tikozuva nayo mwameno Moyeti yacho kana Moyeti ameno koko kuti memi zviti kudi Moyeti Moati ameno koko asi mimi vanozvidhakwa munotoziva kuti ndiri kuda kusama kuti chii zvidhakwa munotoziva zvada kutaura munosama kuti kudi hani mona saka madoro yanenge aripo you can buy doro rako before kana uri uyo kuti hausuda kutakurirana nechi inozichi nemakula box unongonotenga kana uri gandagoriya remari unotenga sana mailunga unotenga koko sitongo chikati chimwa zvedi iyo Moyeti hameno koko mowa zvandikuda taura imozviziva iyo Moyeti hameno saka imi guys sekiwa ichi mavenyu tinosangana ikoko tetiriko guys zvavada kutimakisawo pakuzeta paopen business techida kunyatsojaula isamwe tire jaivuka tiri memafaro techida kunyatsotofara musachona isamwe mafara aitechitomada kutomafara hanimona hanzi moye hanzi tiariselewo saka inonzi moye kwai hainzi Moyeti inonzi moye okay saka moye saka moye anenge ariko guys moye anenge ari ti hanimona moye iri ti ungonotenga moye yako ikoko ozvimwira moye yake handimoona uriko mufambi uyu wanzi uriko where is the show kumidrand uku ndokwainenge iri kwai Shadonei hainzi Shandoni inoverenga zvakanyogwa ina inambonzi Shadonei pakai Shandoni ini ndashakuti Shandoni chii indangoverenga zvakanyogwa Shadonei ngazikunokurea pakati Shadonei wenecheri asi kuti pakai Shandoni ndozvandazongoonawo ipapo hanimona hanzi the tisa orai saka moye kwai inonzi T-silence saka moye is going to be there moye dambotoimwa wimbo watinodikwe moye anesa pane iyo moye moye kune japreza Brantin moye auwe zvakaoma aiwa zvakasiyana Julie yekwatitetilda next week apa next week saka guys secure your tickets andika vari kuJoburg Pretoria vari kupi andika musazoti anzi kuenda nebuta futi precious asi tinotengera kuti tinenge tine varungu vedu vana mailunga vatenge tine mavheti tototenga iyo moye iyoyo kwete tiri kumoye tichitoimwa moye saka show inotenga makuseni ichipera the following day. The show starts in the morning ichipera the following day Sunday animona ichipera Sunday animona saka izuva rose tiriko which is worth it animona because idei rose tinenge tiriko dei rose saka sazutiswa vanenge vachibva kure kudai so tozovata paiko tototsvaka pekuvata accommodation zvimahotera musi wa23 April inenge iri Saturday 23 April andika tobva tadi tobva tasangana ikoko handiti right uyu tapedza handika ikupesira tobva tapinda munyaya dzedu dzanhasi uyu kauyu mwana uyu kauyu nokuti uchingomufonera kudai so fona habati zvokumanya kwatete Tilda ingori meet and greet yatete Tilda it's just a meet and greet yatete Tilda hello makadi zvenyu tiripo vari piko sisi all right
hanzi bruto yayonaka habruto hairi nani amene moyo iri kungoita mbiri ida kutomboiwawo kuti aufa mbotoitesta kuti aufa moyo iyoyo meet and greet mahara. Hello, how are you, sister? I'm called Camilla. You are Camilla? Yes. Yes, Camilla, how are you? I'm fine. How old are you, Camilla? I'm 7 years old. You're what? I am 17. 17. 7. 7? Yes. Are you for real? Yes. Oh, wow. Intelligent girl. You're only 7 years. You're doing great too. No, I'm doing grade 3. Great what? 3. I can't hear you. I am doing grade 3. Grade 3. Yes. Oh, wow. Okay, so you're the one who's making these lipsticks. Oh, Camilla. That's why they are written Camilla on them. Oh, I never noticed, yeah? Guys, a 7-year-old child, is the owner of these lipsticks. A 7-year-old child is the owner, guys. Is the owner of this lipstick. Tell me, baby, how did you start making these lipsticks? Who taught you to make lipsticks? I got inspired by my mother. She loved doing makeup and green paper. So I was like, Mama, can I please make my own makeup brand? And then she was like, yes, you make your makeup brand. Wow. Oh, so you are just branding the lipsticks? Or you are making them? Yes. I am branding them. Oh, you are branding them. Wow. That's beautiful. You are so clever. So when you grow up, what do you want to become when you grow up? I want to be a businesswoman of a makeup company. Oh, you want to be a businesswoman, specializing in cosmetics. Yes. That's great. That's cool. So are you using your own lipsticks as well? Or are you still young for that? I am using my own lipstick. Oh, you're using your own lipsticks. So when did you start making these lipsticks? Hans, catch them young, guys. When did you start doing these lipsticks? I started doing it last year. Last year. Wow. Yes. Wow. Wow. And your lipsticks are so great, hey? So who's doing this packaging for you, like the bottles and what so forth? Where are you buying them from? These are very beautiful. I'm getting them from China. Oh, you are stocking them from China? Yes. All right. Now, can you please tell the people how much you are selling these lipsticks for? In China is 100 $. In South Africa is 120 rand. Okay, you are selling, if it's in Botswana, it's 100 pula. And if it's in SA, it's 120 rands. Yes. Wow. So do you ship in SA, because you are in Botswana, do you ship in SA or to any other countries? Yes, I ship. Oh, okay. Yeah. How much is the shipping cost? Let's say you want to bring them to SA. How much is the shipping cost? 100 rand. 100 rand. Yes. Wow. So how is the business going since you started? Are you getting customers or what? Yes. You getting customers? Have you already sold this to your teachers at school? Yes. Oh, and they are supporting you? Yes. Okay, guys, we've got Camilla here. Camilla and DM Rizoma lipsticks. Guys, only 120 rand if you are in SA. Those in Botswana, it's only 100 pula. It's only 100 pula in Botswana. Let me use one, my favorite. Hello? $5. $5. In Zimbabwe, it's $5. Yes. Okay. In Zimbabwe, it's $5. Kana uri kuZimbabwe, it's $5. Kana uri kune dzimwe nyika 120 rands. Kana uri kuBotswana 100 pula.
I'm actually putting one. This one is my favorite. And my lipstick I have, guys. I have my lipstick I right. I am my lipsticks, guys. My lipsticks I hands but kwana anodura. Yes. Maybe we zita rachura wanyora iru naiwe mningina shua zita rapo iru naiwe watitidiko. Hansi kubusana ari kudura but 100 pula kudura ere. I don't know. Hansi, can you ship to UK? Yes. Okay, yes, she said she's shipping everywhere. She's also shipping to UK. So if you are in UK, guys, you want to support this child, as you are saying in the comment section, please support her. Support her. My lipstick is bosh. Ima kupinda msama kain. Muneki moda my lipstick ay. And it second my lips ko vaya. Please, hands will support you. Thank you, Messi. Thank you, Messi. Who else is going to support this child, guys? Let's support Hans details. All right, I'll give you the details, Kuseri. Cherry, I'll give you the details, Kuseri. I'll give you the guys. Hans catch them young. Got support him now. I'm seeing a very big businesswoman in the future. Chatanga diga akatongwara ngwara mai mwana akatongwarira because zvakuda changamka chikora chikupi mari guys choko kuvhura njere bana chikupi cash chinokupa cash ka kugona kuronga hanzi au support. Thank you Kudzi, thank you. No mastokozo mama mask they were removed as in like kufamba panze apa outdoor. We are now allowed to wear a mask only when getting into a premises. When moving outside, we are no longer wearing masks. President Ramaphosa even said it 1 year ago. My mask at chafeki kana chinda mtauni nditofamba ndisina mask. Hakuna mpurisa cha kuvunza na kunetsa. Kana wakungono pinda mshopu chete ndopa unongeza mask yako uchibuda ubobvisa mask. Anmona. Saka Julie sure my big lips sure tengai my mask in mtitete wana sindino tota. So guys support imwana. I'm going to pin a number here. Antika motora number imwana and then you communicate na yeku WhatsApp antika and then mo taura and let's support. Sometimes it's all about supporting, it's not about the price. Sometimes it's all about supporting mwana. Branding yake mamzoda ati I mean packaging yake inova ku China. Saka just imagine guys uchitenga ku China nekushipa and everything kuti imari. Anmona. Saka ndokupira number yako baby. Can I yeah, ndipe hii number. 7800267. Mirai. +27 ndizo 267. 267. 76. 700. 445. Camilla. Camilla Cosmetics. What a beautiful name. And in Zimbabwe, this already shipped down the product. They are at home get more. Oh, kuZimbabwe ateveko kuzima products. Hanza ari ku home get more kuZimbabwe my products. Anyway, let me just pin your number. Cherry ndipin roka number in comment section uneyo jari kutiza number. Okay. Right. Ari ku Botswana. So guys, vari ku Zimbabwe anze aveko. Imimi chamunongoita chiti tora number iyo iBotswana and then you communicate with the mother pa WhatsApp. Kana na iye goza kangwara obviously munogona totaura. Antika then motumira ma lipstick enyu moisa omari musaze nokwereta ma lipstick adichi musano kwereta dasi kutengesa chikwereti ikeshi chete hani machona so thank you baby girl zvadachida kuti tingodzwa nezve ma lipstick ako kuti zvakafamba sei zviri kuita sei but definitely we support you baby girl. You're welcome. Yeah, thank you baby. Isise my diaries you are going to support mwana uyu and show some colors. Achi horo manje nenda kutofanga kuisa nchibvisa kuti muone ma colors akasiyana siyana akawanda makala yake akawandisa makala mwana yakawanda zvokuti tu munongozomudza wa munoda kana munawo akawanda makala yake akasiyana makala akasiyana munongozoona kuti munoda dzipi dzachona anditika mozoona kuti aufa mama. Thank you very much anditika ndaisa number vari kuda kutenga ma lipstick ese vachakubata ipa number. Thank you so much.
God bless you. Vanhu vese pasi rese. Thank you so much. Thank you, my sister. God bless you. Thank you. All right. Yapera ish. Right, guys. Asi ndoda kupinda munyaya yedu yamanje yanhasi asisati tapinda panyaya yakaisika asi mazimbabwe zvinhu zvamunoita zvazvingoiti so gai nimbotaura wangu asi kanoziva kuti muchandituka asi ngatingotaura chokwadi guys. Ndaona kuti homwe yemadzitateguru vanga vari panguva yakaoma panguva ino munoziva kuti zvinhu hazvisekwanwi here asikana. Ndakuonai madhayaris, ndakuonai hazvisekanwi. Mangwana ndiguru, nhasi ndiguru ndoro, mangwana ndiwe. Anomaona nhasi ndiguru ndoro, mangwana ndiwe. Hazvisekani zviya zviya, hazvisekani. Makamboona here kuti especially kana let's say makafirwa makambozviteera zvokuti kunongoya vanhu vachitakatenga imba, vachitakatenga imba yamunogara makarivara. Hazvisekani zviya guys, hazvisekani. Hatina basa naye masitokoza isu tirege tiite live yedu pano rega vanoenda kuenda kwavaindeko. Anomaona ngatirege kusekana vedu we, ngatirege kusekana. I know kuti kuvamwe venyu munenge makaitirwa zvakaipa naTatelicious kumashure itozviziva handitika but moti naiyewo achizoverenga macomments achizoonawo zvikutaurika pasocial media semunhu wenyama munoti azvigadzirisiwe here asikana, munoti azvigadzirisi zvinopisa zvohusadzisi vedu we. Ndamona achichema ndikada ndarwadziwa vasikana. Zvinhu zvinoitika zviya guys, zvinoitika. Ngatirege kuseka chawana mumwe achiwanikwi nokuti mangwana zvinenge zviri kwauri. Anditi chawana mumwe achisekwi gaita chokwadi hamukona kuti izvo zvimukona senge vari muSA ndeshamisika muchiseka vanhu vari muSA ndeshamisika vanhu muSA vachiseka imukona kuti zvatotanga kuti mudzingwe muno mutotonzi budai kasi tikuseka Telicious. Unoziva kuti musowo unobatwa nomafezi unenge uri papi, unoziva kuti ndichadzingwa sei kokana uchiya kuzodzingwawo nevanhu vachitokumira tobudisa zvokubudai zviwinde sezvaaitwa zviya. Hazvisekesi vasikana. Zvimwe zvinhu ngatingodzai kuita mweya wokuregera nemweya wose Telicious akakaudha vanhu vakawanda is true anomaona but anofanwa kuti azoudziwa izvi zvadarika panguva yekuti mumwe anochema tochema nemumwe handiti panguva yekufara tofara naye antimazvona panguva yekuti anenge auya papaya otsiurwa stereki ingawani comment section ndimi vanhu vacho ndimi vanhu vacho munongototi ataki ipapo mubva matateka mutomudza kuti aiwa so handitika oitawo the right thing but panguva yanenge ashunguridzika yati kazotorawo salt tonoisa pachinhingirikiri paya pachironda chiya vamumana hazvizonyatsobuda zvakanaka muzvioniwo hazvizonyatsobuda zvakawanda. Kuna iyewo nhingikiri, kuna iyewo gurundoro. I think I lesson. You have learned a lesson gurundoro. You see, as much as vanhu vakawanda yes vachimira vachikusapota but dzidzawo kuti pamalive pepa rega sefa mashoko kune mashoko anodestroya vanhu pamalive ipo paya. Truly speaking kune zvimwe zvinhu zvinodestroya vanhu zvokutodaro chaiko handiti zvine zvimwe zvinhu zvinozongoitika paupenyu auzozivi kuti zvinhu zvinenge zvichizobuda napapi imwe inenge ichingovewo misodzi yevanhu muzati misodzi yevanhu yangoipawo sometimes misodzi yevanhu vaya vanenge vachitakazoitirwa zvakadai kazodai panonetsa. Kelly vhura gate, open that gate for the andimaona ini njeche guys ngatirege kudaro vedu we inda watsitsi vedu we mbwa dzichiswa mumota handiti afungira ke mbwa dzake akapinda akechi mumota but iye angasina ndarwadziwa mufunge apa kuri kudona snow ndafunga kuti izvo zvindapotozama kuti sho unowanikwa papiko ndimfunze kuti nai queen muri right here vari right here kana twawane hotel yokuti vari zvanhasa chi figure out munozva munoti kana uri foreigner kunyika idzi dzimwe nyika idzika whether ndemuno ndekupika zvokwadi unongokubatana nekaki neseri kweriwoko hanimaona unongobatana neseri kweriwoko kana uchikori muma foreign lands moti wasingataura chokwadi guys pasina mboti kudika kuti kudi moti wo munhu danga ari muSweden akuitika zviya ndo zvaiitikwa here danga ari muSweden akuevictwa mumba ndo zvaiitikwa here zviya aizonzi buda kohembe dzake saka dzakatotengeswawo paauction ndiudzeiwo saka hembe dzake kutadza kumupa hembe dzake vasikana hazvina kunaka mufunge ngatirege kusekana nhamo haigumiri kuba kwomunhu wani hanzi chiko nganzi simende mavamhorisi chii wati kudiko komende yako yamanyesa ndaiona handi mazvona hazvisekani zvezviya guys hazvitombosekanwi kana munoti pakadai so guys muna nepfungwa dzinodhonza zvikadai zvichiitika guys munhu wega unogara pasi wotava kufunga kuti zviya
Hey, kungotenyuka zvimwe zvinuka atizodi aitake Olinda ngomo. Thank you very much. Olinda ngomo tombomuwanzire duchidika but Olinda ane mwoyo wokunzwira. Achoisa pasaidi kuti ndombotukwa nchinzi kudini chidi akabatsira. Thank you very much. And what you have done, Olinda, you have done it for yourself. Hauna kuchita munhu wazvidzvarira seed rako. It's your own seed that you have planted. God bless you. Weta zvakanaka. Unoona? Atiseki. As much as she covered a lot of people, atiseki. Truly speaking, guys, ukaona vanhu vamwe kutoregister pane paona unotogara pasi wega dzimwe nguva uchibvunza kuti apa ndakanasika apa. Kana uri munhu anonzwisa you go back and do the right thing. Guys, I'm talking from experience. Achidzokeri kumashure but munozviziva. Handimona. I talk from experience. Unogara pasi goyesera zvakuitika maswera sei dedi mushi kuenda kunonoka kuya kudai. Oh, okay. Manje, so he's not used. Okay. Anwazvona hazvisekani guys, izvozvo hazvitombosekani kana zviya guys, hazvisekani zviya zvakafanana nokuseka musupe kana kuseka chirema. Ndokuseka munhu panguva yakadai nokuti iwe ramangwana rako autorizivi kuti rakamira sei. Ramangwana rako mangwana chako uchimuka iwe hautozivi kuti unenge wakatomira papi. You don't know anything about your life. Hausi kuziva. Munhu ane upenyu hwedu, ane life yedu, ane madrama yedu, andika atinorarama act every day munhu wani ndimwari chete. Isu tiri kungofamba tichingoacta madrama akanyorwa kudhara naMwari uyu. Saka ungaseka nhasika mangwana unenge usotoziva kuti wakamira papi. Unoona? Ngatigei kudaro vasikana. Tariga kudaro vasikana, ngatigei kudaro. Kumirira kuti mumwe munhu aita done for utomanya kunotuka. Kungomirira kuti mumwe munhu aita done for utomanya undaye kunotuka. Tatakangasa Tatalicious, it's time for you to reflect. Tatalicious, kana uchazoona live yangu ina ndisi kutuka hangu. Handine yangu nenyaya dzinenge chitika ndangoonawo. Handiona eni nangoona nanamba vhera ndakomenta. I was just watching ndito hotsi ndiri kunoku. Kusazonituka hako. Nokuti mazana I'm very fragile. Unoona? Asi Tatalicious chibva wadzidza. Chibva watodzidza vanhu vese veve vanoita zvakaipa ichingodzeva avapindurika. Unenge uchinda toziva kuti muri homwe mazitekuru munenge muchientertain inyu vanhu. Anditi muri entertain muchientertain but pakuentertain apa you can still entertain people ka pasina kupinza mastai vamwe vanhu vasinei zvinenge zvichitika ipo kana vanhu vanenge vasitombori pasi zvangoya musoro menyu kwini mutongoti tek nazvo imbodzizai kusiya muyai nemakuhwa chaiwo amunenge mahwaya fambai nawo makuhwa amahwaya aiwa ne11 zvamunoita zvekuti fonera vanhu vachikonfema bho zvekuti pati dzinenge dzakaningirira idzi demambomira kwini nokuti hey vanhu havazonyatsi kufarawo misodzi woya vanhu wone kudemba kwavanhu wokungoramba uchingotagwa zita rako every day kunokunzira zvakawanda kunokunzira munyama. Ini hangu kungotaurawo nokuti anokurumanza vanenge vachingokufarira vanhu ngokudawo nokuti nyange neniwo pandonindorasika ndinotondirumawo nzeve kuti apa makorasika andimazviona. So I just hope kuti nechando ichika ichi awana pekorara pari nani. I just hope kuti awana pekorara sezvo Olinda mupa mari at least she can figure out what to do. Chandoziva Tatalicious igande goria haaperegwi nemasano isoja riya isoja mangwana anenge achitsvaga kuti oita sei plus at least ane munhu wake kwaanogara anongotangira ipapo mwedzi uchipera anoshanda kutsvaga pekuti aende kuapartment yekuti agara. Anoona because nyaya yacho inandisinyatsa kuiwisa yemba yekuti tiri kumbonyatsa kufamba sei handisi kuiwisa because kana yatowe pama yakatoisa paoption ikatoya yakatengwa hazvicharivheseki kaizvi hazvichadorivheseki yakachinzi yakatotengwa. Kamuchacha handina utsinyeni ndanda utsinya ndi makambona chiseka munhu handa utsinyeni inotsinya wangu ndakangoita wamunoti ndakangoita wewe makandikorekta wani ndiwo kunzekemve kuti mai uyai mi mondipa nyaya dzenyu indoposta ndiwo wanga uri utsinya wangu chete. Besides that I'm not evil hearted and handina utsinya handina moyo kungoti munhu anenge asati understand munhu andinzwisisi bvunzana nyazondiziva vakuyazondiziva vanonyatsa kuti simeni ndo munhu atoripo manje avana kana utsinya vana wangu ndiwo popo paya chete handiseke chawira mumwe ndiseke chawira mumwe nokuti mangwana chinondiwira ina handichizivi mangwana zvogona kutofuma mangwana chero chanochizoti guys chakatochaya pani chakatopenda ndibatsirei munotobatsira nditi munotobatsira. Saka guys ngatiregei kudaro veduwe ndofarira Olinda aita zvakanaka chaizvo mufunge aita zvakanaka chaizvo aita zvakanaka mufunge 3000 Swedish krona for hotel
at least anenge ane pekora ndawatsitsi guys handikunyepa. I couldn't even finish watching the live. Nauguma paachima papa ndo panobva ndatogumira kuiona ipapo. Handina kuzobvira ndatomboda kuiona kuenda kumberi nokuti ndashiya kuti zviri kufamba sei. Asi makomeza ndandichiverenga vamwe kuti muchova vanhu mukabvunza zvespeaker panguva yakafanana neyamubvunza kuti Queen matora speaker here. Speaker wedu wepanguva yakafanana neyekuti iye pachaka azitaurisa musoro kupi imukutaura zvespeaker. Kwai saka speaker matora here speaker. Wedu umwe kwanzi matora here charger Queen. I understand wangu achibvunza zvemapiritsi nokuti that's zvitori right nokuti mapiritsi akasiya ndo utano hwake. Hanimaona. But zvokuzoti matora speaker here asikana. Pana kuti mubvunza kuti matora ijira rekuti mufuge imoti matora speaker. Speaker yekuti muwe makuwa. Ndiyo yamakoshesa guys, musingakoshesi zviri kuinda munhu panguva iyoyo. Manzi narashe you have a good data, I'm a witness to that. Manje vakwanda vandi understand. Avani nekuda kwemvemve yakandipara yoiya avandi understand only in the name of entertainment. Nanasi vanatofunga kuti munhu ari evil akatoshata zvisingadoiti avatondi understand. Handimona. Only ndahanza apa Queen 3 mari kuti vavate moto nasi. Hanzi fans don't care. No, but they must care. Mafanzi vanhu vane moyo. Chero ukaita fani chero ukaita chi une moyo uri munhu. Handiti imimi mafanzi ukaita problem amiti reach out kuma celebrate iwaya enywere. Ngatara ichokwadi. Mafanzi chero mkanzi imimi aita problem amiti reach out kuma celebrities senyaya kudaita problem tibatsireyo. Saka imimi munozoseka kana waita dambudziko futi. Kana dambudziko moseka futi wone kuti munhu amupa mari ndi all-in. But Queen vane mafanzi anosvika kuma 7,000 kana kudarika 7 grand kana kudarika. Asi hakuna mafenira kwanza kuti ndisumuke riti Queen gotera imari inasi ingadei pamwe matombadhara vhiki tuli speaking tutara chokwadi nemawandura makaita ingadei kana mabhadhara kana 2 weeks chaiko 2 weeks ingadei mabhadhara munhu avata mu 2 weeks achitsvaga zvokuita nokuti makawandisa. But Olinda asingatonyanyi kumufollowa zvokudaro anotombopiswawo nagurundoro ndiye munatazofunga kuti ndiburitse. Who else aburitsa? Hapana. Apa mafenzi veyo fe vakomana ngativei fe. Munhu anenge achikuinda tena left and center. In the process kuinda tena imimi anenge achibuda munzira achikawadha vamwe vanhu vanenge vasina mhosva nekuda kuinda tena imimi. But asvika panguva yakadai so makungoti Queen muri right itai muri right muchisa GoFundMe kuti munhu awane pekuvata guys. Itai muri right ere Queen muchisa GoFundMe at least akawana mari yekuti aite kana vhiki anenge achikauma down achifigure out what to do because right now she's still in shock guys. She's still in shock. Reality seta singa in kuti iba pasina. Reality seta singa in ichiri kuto singa in. Anti maona. Amen hanzo maona ngenda privately maybe. Ati fula suno vaziva vanhu kuti ndo zvavanoda. Vanhu kunenge kune negativity ndiko vanozara kavamanya kwake tikoko pane tikutotara zvinhu zvakanaka ndo zvakavachazoya kana vapedza kukokoza vachiti kwai mami chiti kudii paya simeli tangai futi ndo zvavanoita. Anomaona. Ngativei mwoyo wakanaka. Ngativei vanhu vane mwoyo wakanaka guys. Tinorasika tinokanganisirana ndozviziva. Tiri vatadzi. Tinokanganisirana chaizvo. Antika tinokanganisirana chaizvo tigotukana tigoblokiwa tinotoblokiwa mufunge tombo unblokiwa tomboblokiwa tombotukwa tombo tozvatoitirana handiti but hatirambi takangoningirira takangobatana chigumbu guys. Tirambi takangobatana chigumbu tigoita vanhu vakaita sei. Hatingaita here vanhu eCasDination yakadaro. Hatingaita eCasDination indamsendera message guru ndoreka ndamsendera message ini nandakamubloka kudhara but ndamuunbloka pandaona incident ndingamsendera message asiyatika ka1 kana number ichiriyo ndikati is there anything that you want me to help you with kandika please let me know. Iyi message yangu iripo hasara zvinhu zvokunyepa iripo message yangu kuda muti ndikakurera inema ish kudhara ish yazopinda yazotika ish yatika manje ish tatomusenderawo message ngati chiripo kana chiripo chaunoda kuti tikubatsirewo nacho. Anomaona just let me know ndikubatsirewo pandokwanisa chiri ndikuno ndikangomutumirawo 500 rand kana 1000 rands unoiconverta yoitawo 2 Swedish amene corona unotengawo cold drink kana coffee kurutonora unotenga coffee. Anomaona anotengawo coffee koko handimashona nekuti pamwe mari yedu inenge iri pasi zvekudaro. Anomaona inenge iri pasi zvekudaro pamutumira joka 2000 pamwe anotogona kubatsirikana ikoko handimashona. Saka guys ngatigei kusekana ndizvanaida kuti tingotaura
ndagwadziwa kwaispika vanhu vari kumhanyira spika rekuti spika remakuhwa muchidza kumhanyira kuti life yemunhu inasi anogona kukanganisika anogona kufa kana chando munhu anogona kufa nechando iko zvine zvachiri kuti achine hope yekuti hazvichachinja hanima muchidza matauro ake achine hope yekuti hazvichachinja ndichapiwa but reality inenge sati yasinga in hanomaona painozosinga in reality manje kuti chokwadi imba yakatotengwa yakutogara vamwe vanhu yatowe nevaridzi hanomaona munhu anogona kutomboita medi chako chako because remember angave nebondi nepamba paya angave neattachment nepamba paya paanga achigara paya andimazviona angava nebondi so hanzi aimbovhairana nemachoni but tingadzosera here chivi nechivi neasikana tingadzosera here chii nechinoti akambovhairira vanhu nemachoni akaita zvakawanda tinishas akadlira vanhu ma250 zveshuwa andi akaita izvo zvehameno vari kuti vakavharirwa nemachoni ani naye hangu anda kuzviona hanimaona asi toramba chingodzosera chingomutaka nematombo here nokuti akaita zvinhu zvakadaro nechekare asikana toramba chingomutaka nematombo kusvika rini kwose tisina mweya wekuregerera zvinhu zvine zvatokutaura izvi zvine 4-5 years kaizvi tichingotaura nezvazvo chete ticharegerera rini haakuiwina pichinzi handizivi hangu zvokuti anozoiwina here handizivi hangu but ini kusaidi kwangu ndakatarisa hangu ndikuona zoti zvakatovharana handikuona zoti zvakavharana chirane plan B but panguva ino tangomuona tose kuti akapererwa asikana plan B kana chazoita anoda time yekuti amboprocessa zvinhu izvi kuti agozoita plan B yake muaction for now atori imi kana muchigona kuita reader between the lines kama mamuchisa face yake nezvaanga achiita kama muchitoona kuti munhu atori stranded atori stuck hanoona angatori stuck panguva iya hanoona the only comfort yanga nayo ndivo vanhu vanga vari palife vanga vachikanda malove nemalikes nemahearts ndo comfort yanga nayo panguva iya hanoona ndo comfort iye zvino achiri mushoku chaichaiyo hai comment section ndakukonewa ini akukonewai hanzi firiji yedu yemubhedha iya ndeipika muchacha handisingatsokuipiwa aiwa stressed kuchema kwini makambona chichididza mhere palive ino ndopano ndona kuti munhu akatoningirira akatopererwa depression cheche ndomunzanzanza anopinda mudepression ndizvo zvizvi zvokunzi kai vanopinda mudepression ndo masituations achona ndo yapana nchikuudza nyaya yangu kuti vediweka ndikurwadziwa pane kuti mundinyaradzewo ndauya kuzooperawo apo kuti vediwe this is what I'm going through ndiri munhu wenyama hanti ndikudawo mahugs eiwanyiwa ndikudawo mala ndirongoda kumonziwo sorry olubiwewo motawa kundibvunza kuti nice SIS saka spika ramakuhwa madini ari mabvisa here aumana ndozvandinetsawo kuti iniwo makotashoni anorwadzawo mwoyo mapurisa aya ko property yake naimi saka vatekesa property yomunhu ko hembe dzokupfeka saka zvise nemabhurugwa ake vanoda kusara nazvo naimi ko vatikana uchidzinga munhu unotiburisa ngati vaburisa zvinhu zvake vakanda pashi handiti iye uzoita plan B zvokana vakamuti buda ipo pane zvinhu zvake saka zvozodii zvinhu zvacho saka ivo ndivachasimudza zvinhu zvemunhu zvichafamba sei kuipo paya naimi paproperty ndo pandatidza kufunga kuti kuziva kuti zviri kufamba seini ndopressure ndo pari kunetsa property yandizivi kuti yafamba seini indangona achinzi buda property haina hana kupiwa achingoti handbag saka zvinhu zvake vozodii nazvo zvodii vanozvisepi zvinhu zvake hands they will allow you to pick up the stuff vanozomubvumidza kuti atsike paproperty ivo vambomudzinga paproperty yacho zvakaoma poto dzake dzakatenga dzadza dzakanaka dziya poto dziya dzakanaka dzakatenga dziya dzongosara chokwadi amen but madiaries vedu musadaro hanzi was she warned earlier I don't know handizivi ni mtakaoniwe because ndakaoniwa I don't know handizivi kuti if she was warned or not handizivi ndasinganyi kumboona malife ndatozongoona nhasi ndangosanganzana ndatotega futi nacheri ndopa ndatozongoona kuti okay
ndakuti munzure tsitsi kana musingadi vasikana kana musingadi kumunzura tsitsi muregai kumunzura tsitsi ndakuti munzura naye ndamboyamba ndikafasa munhu kuti nzurai munzisi ndangoti ngatisadaro yekuti tinotuka munhu we don't kick a dog when it's down ndozvandangotaura but iwewe kana mwoyo wako uchikudza kuti iwewe urikuda kumukika munhu ari pasi you can go ahead my sister you are allowed to do that handiti iwe ramangwana rako unoriziva handiti wakatorigadzisa kudhara zvinhu zvako zvakatokunakira unotoziva future yako you are allowed to laugh ina pana ndamboudza kuti usazodai ugozodai uguya usapote munhu I did not say that ndakuti madhayarizi mamwe ndakuonai chiwa mungabvunza munhu speaker panguva yakafanana neiya zvezvimwe izvi inanda kuti vanhu farirai munhu kana kuti vanhu idai ina handina kudaro munhu ikuita zvinokuitira kana uchiona kuti uda kuseka you are allowed handi zvinhu zvakakunakira iwewo seka handakumanikidza munhu naye ako idhesi kanzi ashamisira chikuti anu tinomanikidzwa handina kuti amanikidzwa ini kana ndangoti inini ko tinozviitire zvatinoita ndakubvunzwa wanoda kubvunzwa kana usingadi kubvunzwa iwewe ramba wakatsika chaiche pakati uite yauri kuita hapana nombokubvunzai ameno alright ngatisane nenyaya iyi guys ngatisane nenyaya iyi regai ndikate tipedze izvi tipinde mulive yedu yanhasi handitika hanzi kuwanga asingashandire naisa handina chandoziva vasikana handina chandinoziva ndozvo zvanendishaura zvezva kuti I so wish kuti macelebrities aya dei ambobatana hamene kuti zvinofamba sei hamene kuti zvingaitika sei I so wish mufunge inini wasi chimwe chinhu ndingai ngochitaura mubve mangu ndituka yenyuka 1 zvimwe zvotona guys ndimi munorwisanisa imimi mafans ndimi munorwisanisa ngataura ichokwadi vanhu ava macelebrities aya kuti amarane makuwa munofambisa akaoma munomhanya kunodai ndinganga chiti zvakati palive how many times ndichitaura pana patisabvisa zvinhu zvamaona kumaraini pano ndichitaura kuti vedu zvamaonaona mukomende muse ikoko moda kundigira zvinhu zvekune mamaraini muchitudza pano ndokugwisanisa kwacho handimaona mafanziwo munogwisanisa vanhu vanozogadzisana sei mafanzi nokuti munomiramira kwese all in the name of team ningi hamumbofungiwa kuti team ningi idzi dzikabatana dzikauya pamwe chete guys kana zimbabwe iyo tinoivakai zimbabwe inovakikai mozviziva pakaita one strong powerful voice nebackup yenyu imimi mafanzi acho muri kumasure backup chezvinetsoita kuti takatojamuka hatisi kutoda izvi mutemo uyu wokuti anzi vana vanororeswa kumapostori kwamarange ne9 years hatisi takatojamuka imagine guys kuti chii chinoitika imagine kuti chii chinoitika hamufungi kuti zvinhu zvinogadzirwa kupaita mutsindo cheko but mutsindo wacho hauitiki nokuti imimi mafanzi munoda kupinda pakati you are there kuti munonakirwa kana muchiona fight ningakabaya live button achituka ushu munozara muchikuchidzira mucomment section muchifarira mucomment section ramba wakadzvanya famba nebhora muchitukirira handimaona uyo ari kutuka ozobayawo live button momanya futi kubva uku maswifta mamhanya unotowana comment section makumbo makumbo asitaswerera mastreet maswerera mastreet kuti vanhu muchinagwana vachitukana mamhanya uku mabva uku mamuchiti ramba wakadzvanya mave uku kwatangu yakuresponda woyu angachiti zvakati ramba wakadzvanya munorwisanisa guys we know kuti it's entertainment munoda kuentertainment but munorwisanisa guys totally speaking munorwisanisa division yedu yemuzimbabwe yakanyanyisa inorwadza guys takanyanya kuva tiri divided zvekudaro imagine kunzi warwara ndiwe warwara iwewe iwo macelebrity enyaya osumuka osobatira kuti kwanzi kwaita munhu arwara guys ngatibatanei uyu woudza vanhu vake vanomufoliwa kuti guys ngatibvisei ma5 cents uyu unotorarama chirongo uchinzi kudigwa $50,000 kuti uitiwe operation unoraramaka but zvinoitika sei imi muchigwisanisa kudaro magi muna zvinoitika nezvekudai so una zvinoitika anzi imimi socialites do you think it munotaurirana here zvinoitika nezvekudai so anditi zvinoitika ndezvekuti imimi manje hatika mafanzi ndimi munotorwisanisa wese saka marwisanisa wese mauya mati ndingangachiti zvakati handika maenda kumati ndingakaita zvakati handi isede kuti ava tu vabvunzana handika vanongoblokana
we end up saying kuti zvemaconfrontation zvinonetsa rega tingoblokana ndokutopera kwazvo hapana chaenda kubvunza umwe kuti kona iwe nyaendawo kuti wakazondidai kuti paite clarity hapana handinoona hapana saka vanhu vanongodi vanobva ngoblokana kuti zvemitauro zvinonetsa rega ndingobloka nokuti zvinhu ndozvari kundiita aiwa makandida mafriends they have to be told the truth as well tinopwanyana tega isusu mazimbabwe tinowisirana pasi tega munoziva here kuti iwo mafelebrity enyu aya vanhu mafelebrities enyu vanhu guys regai vaita negodo ravo vega regai vatsunda nevoga imimi musaenda kunokuchidzira hanimaona musaenda kunokuchidzira vanhu venyama vanotoriwo negodo ipo paya vachifamba vanhu venyama vanotoriwo nehatred ipo paya vachifamba vanhu venyama vanotoriwo nehameno zvinoitikawo vanhu vakangofanana nemi hanimaona vanhu vakangofanana nemi regai vatsiri kuda nevoga vogadzisa rega kuseri hanimaona musadaro exactly CJ thank you my brother thank you nemakurira akaita Facebook ka we can enjoy guys ka pasina kuisirana pasi tika enjoy tikafara tese pamwe tikaita one happy big family tiri pamwe chete pasina kutsondarana pasi tikafara hanimaona tikafara tese kuti kuri kunakidza kwakana zvinogona kuita but hazviite because tinoda kungomarana tinoda kungotsikana konzi tinoda kungoona kuti zvazofamba zvazodai zvazo ndo pari kunetsa ipapa zvikuru sei isusu vanhukadzi ndosaka taida kunzi vatadzi vanhukadzi tine mwoyo yakaoma kudarika varume tinoti hedu varume nemwoyo yakaoma yeye havachimba mariroka vatori nani vakadzi tine utsinye tine mwoyo yakaoma magosti akawanda ndeevakadzi anotuka vanhu ndeevanhukadzi kumba ndimai vakanaka chaizvo kusocial media uku haikona itoxic vanhukadzi hamenu demwari atibatsira tapedza ipapo demwari atibatsira ipapo nakashoma kuona varume vachidhuzana comment section ini vanhu vachinatsa exactly kamtasha iwo uri ghost futi kasefere dongo akwasa ndikuziva angu asasana sana handingataura nezvakwasana mbokona hangu uchituka munhu handiziva hangu hanimaona auraya zvishuwa ndakaiona mailunga auraya zvishuwa social media ichanakidzi because of certain people akauya magosti evakadzi azara ari kuterroriza ari kupwanya social media hanimaona social media haisisiri inoda kuita platform yekunakidzana nekufadzana nekubatsirana nekuita sei but it's no longer that social media is no longer that ameno ngotaurawo asi chandoziva ndechekuti panzi kutwitter togoziva kutwitter handindiko handizivi kuda kutwitter kwacho handizivi I don't know kwanzi magosti varume vakawanda ndakabata ndichiona sekuti vakadzi ndo vakawanda kapa social media zvokudaro kana vari kuwo varume vari kudarowo shame on you munurume kuti ukireeta ghosti rekuda kuenda kunomarana nevanhukadzi guys amen hanzi matodina queen nunu handizivi hameno kuti poitwa sei handizivi kana vazondipindurawo ndichakuudzai ndizokuudzai right guys ndokukata ndobva ndadzoka ndomusaenda ndongokata ndobva ndadzoka handitika don't go